Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asi anouya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, anouya, une ari pamsiwo. Zvioneso zvekuuya, zvino zviri kuitika, toona nekukasika, musi wakanaka. Pamsiwo, unepo pamsiwo, anouya, une ari pamsiwo. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai zvakare kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera vari Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira into sign language. Vabetera kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tiri kuenderera mberi murukuro yedu yekutaura pamusoro perudo rwaMwari. Asi nhasi tinoda kumbotaura pamusoro perutongo. Ndo musoro wedu wenyaya. Judgement, that's right. toda kutenda. Yes. Regai tipinde munyaya yedu titange pana Hebrews chapter 9 verse 11 na 12. Itidzorere zvishoma kurukuro mbiri dzatakaita kumashure. Hebrews 9 verse 11. Asi Kristu akati asvika, ari muprista mukuru wezvinhu zvakanaka zvinozouya, akapinda nepatebhenekeri yakapfuura pakukura nepakukwana, isina kuitwa nemavoko, ndiko kuti isati iri yokusikwa kuno. Haana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa rake chairo, kamwe chete zvikapera panzvimbo tsvene, akatiwanira rudzikinuro nekusingaperi. Pana parotaurwa pamusoro paJesu kuti Jesu akauya segwayana. Kana tikadzokera muzvidzidzo zvekumashure tiri muzano reruponeso, John achimuintroduce achiti hero gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika ya. Saka paakaenda pamuchinjikwa paKalvari akanofa segwayana. Afa segwayana akamuka. Mushure mekumuka akave muprista. Akaenda kunosvipurizenda pamberi paBaba musanctuary yokudenga sechibayiro chakabayirwa zvivi zvenyika. Ndo pari kunzi navaHebheru akaenda neropa rake iye amene. Kureva kuti akanoenda iye kuna Baba achiti ndini ndakabayiwa paKalvari ndichifira zvitema zvenyika yese. Saka auya segwayana akamuka ave muprista. Pashure akazove muprista mukuru. Dai tanga taverenga kuna Hebrews 8 verse ya 1 na 2 yabati tine muprista mukuru akamira kurudyi rwechigaro chaBaba kudenga. Yes. Saka Jesu taura kuno ari musanctuary yokudenga. Amire imomo akamira semuprista mukuru. Ari kureverera zvivi zvenyika. Zvenyika yese asi zvakakonfeswa. Very good. Yes. Zvakakonfeswa. Zvobva zvatosiyiwa. All right. Hakusi kungokonfesa bezi kuti Mwari ndakaita chakati aiwa. All right. Unototendeuka pachiri wochikonfesa uchichidudza nezita racho wobva wachisiya. Saka ndo zviri kuitika kusanctuary yekudenga. All right. Ndo zviri kuitika kusanctuary yekudenga. Zvakakosha kuti tinzwise kuti Jesu ariko semuprista mukuru. All right. Patiri kutaura nenyaya yerutongo. Atichindei kuna Daniel chapter 7. All right. Pavhesi ya 9 na 10. Daniel chapter zvakaratidzwa Daniel 7 verse 9 na 10. Right. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvichigwadzwapo,
Mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye bvudzi remusoro wake rakanga rakaita semakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri murazvo yemoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwemoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine gumi zvezviuru zvine gumi. Kutonga kukatanga, bhuku dzikazarurwa. Panapa pari kutsanangurwa Mwari agere pachigaro chake. Chiya chatakanzwa kuti chiri musanctuary kudenga. Saka agere pachigaro. Apa pakunzi basa raari kuita. Akakomberedzwa nengirozi zhinji, zviuru nezviuru zvengirozi. Hanzi pakatanga basa rekutonga. But pachiitwa rutongo pari kunzi paivhurwa mabhuku. Saka kutongwa kwevanhu vari panyika uko. Kuri kuitwa musanctuary yokudenga. Asi pari kuvhurwa mabhuku. Regai tinzwe futi chimwe chinhu chinotaurwa parutongo irworwo. It's okay, titange taverenga. Ngativerenge verse 13 na 14 ukozotaura akopfupata. Ndi Daniel 7 yatiri kuverenga vateereri. Nyorai ndima idzodzo pasi. Verse 13. Ndikaona pane zvandakaratidzwa usiku. Ndikaona mumwe akafanana nemwanakomana womunhu achiuya nemakore ekudenga. Akasvika kuna akakwegura pamazuva ake, vakamuswededza pamberi pake, akapiwa simba nekubwinya neushe, kuti vanhu vose nemarudzi ose nemarimi ose vamushumire. Simba rake roushe isimba risingaperi, haringatozopfuure, uye ushe hwake hahungaparadzwe. Daniel ari kunzi akaratidzwa mwanakomana waMwari ndi Jesu Kristu achiuya kuna Baba. Paya pane chigaro chavo paya musanctuary yekudenga. Saka pane nguva yaakaoneswa Jesu achienda musanctuary pamberi paBaba, pamberi pechigaro chaBaba. Aenda pamberi pechigaro chaBaba, hanzi aenda kunopiwa masimba, kunopiwa ushe neukuru. Zvinhu izvi achazvipiwa pakupera kwebasa rake rekureverera vanhu musanctuary. Saka paari kureverera vanhu paachati apedza opiwa simba iri, ndo pari kunzere iyo nguva ino yacho, ndo panzi naDhanieri pane rutongo ruri kuitika. Saka in other words, ndateerera pamaverenga ndima idzi, pane panzi zvigaro, mabhuku, hanzi nengirozi zviuru nezviuru zviripo. Ndazoona verse 13 pandaverenga Jesu achisvikapo futi. Uye hanzi akakwegura asi ndibaba ka. Arikunzi akakwegura ndibaba ka asingaverengerwe makore ake mutana wekare kare. Haana kwaakatangira. Saka pandanjiteerera iri kutoita kunge setup yemukoti chaiyo. Ndofunga makoti epanyika anotoredzera. Because ndiri kuona pana akagara. Poita hanzi mwanakomana akauya, ngirozi, mabhuku nemacheya ameno ngirozi dziripo dzakawanda. Saka ndo setup yerutongo. Saka ruri kuitika kudenga. Rutongo uru ruri kuitika kudenga, you are right better. But parutongo ruka hapana anokwirako kunonzwa zviri kutaurwa kana kunopindura mibvunzo. Aiwa. Pari kushandiswa zvakanyorwa mumabhuku. Anonyorwa nengirozi mabhuku aya. Saka ngirozi kurarama kwatiri kuita kawo, every day, every moment, madetails eupenyu hwedu anonyorwa pasi nengirozi mumabhuku. Saka marekodzi iwayaya ndo anonopresentwa pamberi paBaba parutongo. Saka paanopresentwa manje panoda anoreverera segweta. Baba ndo vari kutonga. Ngirozi dziri kuenda semawitness. Ndo dziri sekunge setup yemumakoti. Ndo dziri kunounza evidence yekuti uyu akararama so. Izvi zvatakanyora izvi. Jesu manje ndiye anenge akamira ipapo segweta kureverera manje neropa rake riya. Vateereri, chinhu chandiri kubata ndechekuti chidzidzo chatiri kuita chejudgment iri kuitirwa kudenga. Ndo painosiyana nekutaura kwatinoita panyika yedu chiti judgment. Iyi yemubhaibheri yasiyana nematauriro edu. Iyi iri kuitika kudenga, ende iri kuratidza kuti hatiendeko isu patiri kutongwa, but kune marekodzi kare ainyorwa nengirozi kana kuti ari kunyorwa nengirozi. But hanzi tine gweta redu Jesu Kristu the high priest.
ndafarira pfungwa yekuti zviri kuitika kudenga because munyika yatiri zvese zvaakungodzi judgment. Alright, toda kutenda. Ane pamberi tizwe kuna Peter. Kuti rutongo urwo runatsotangira papi ruchisvika papi. Right. 1 Peter 4 verse 17 na 18. Nekuti nguva yasvika yekuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kukatanga kwatiri, kuguma kwevasingateererei vhangeri yaMwari kuchagoveiko? Uye kana zvichiremera wakarurama kuti aponeswe, ko uyo asingadi Mwari nemutadzi vachagowanikwepi? Pane zvinhu zvofana kujeka vateerera. Rutongo urwo ndiani ari kutongwa? Hanzi runotanga paimba yaMwari. Kureva kuti kunotongwa vana vaMwari. Ndo vanenge vachiongororwa parutongo urwo. Vese vakambove nechekuita nekunamata ndo vanenge vachiongororwa panyaya iyi. Saka munoziva zvaiitika musanctuary yekare. Pazuva riya rekucheneswa kwesanctuary rekuyananisira Atonement Day. Vanhu vane nyaya dzaiongororwa musi iwoyo ndevainge vakauya nezvitema zvavo kusanctuary. Ndo vaiongororwa ivavo. High priest paaipinda mu the most holy aichema nekureverera vakauyisa zvivi zvikazorwa musanctuary, kureva kuti vanhu vanobva vatotenda muzano raMwari. Saka murutongo rwuri kuitika kudenga rwakaratidzwa Daniel urwo ndo rutaurwa naPeter kunzi vane vachiongororwa ndevakambodana zita raMwari, vakambonamata kunzi paimba yaMwari, ndo vanoongororwa. Rutongo rwavanhu vasingadi Mwari inyaya ichaitikawo pane imwe nguvawo iri separatewo yakazvimirira yega. Uru rutongo rwevana vaMwari rwevakambonamata ndo vanenge vachiongororwa. Nemhaka iyi ndikativerenge zvakazarurwa 20 pavhesi ya5 na6. Handisuda kuiverenga musina kutsanangura panze zvino kana zvakaomera vakarurama. Iyo iriko kumberi chaibata kumberi vandiremera patakaverenga rikutoreva kuti even uchienda kuchechi hazvizvokoti kunaye hazvisi nyore ungoti kuti ndonamata mati zvakazarurwa 20 verse 5 na 6 iri kutiyo vamwe vakafa havana kurarama kusvikira makore ane 10 apera, ndiko kumuka kwekutanga. Munhu ane mugove pakumuka kwekutanga wakaropafadzwa, mutsvene. Rufu rwechipiri haruna simba pamusoro peivava, asi vachava vaprista vaMwari nevaKristu. Ndima iri kuburitsa pachena vateereri kuti pakumuka kwevanhu vakafa vachamuka vari muzviboka zviviri. Kunoti vatsvene vakafa vari vatsvene vaMwari, havamuki pamwe chete nevakafa vakaparadzana naMwari paunhu hwavo. Ava vatsvene vanomuka kuti vasazofe, nekuti vanzi rufu rwechipiri haruna simba, harugone kuvauraya. Saka kana vanenge vaonekwa sei kuti vatsvena? Right. Saka ndo basa riri kuitwa manje parutongo irworwo. Saka rutongo urwo rwunotarisa vakambonamata. Toti maramatiro ake aita, mafambiro ake zvichiinzaniswa nemarekodzi akanyorwa nengirozi, zvoonekwa kuti akafamba sei, kuti kafambiro kakaita ava vakuru ava zveshuwa marekodzi ava ari kuratidza kuti vakafa vari right naMwari. Saka ava vanofanira kumuka parumuko rwekutanga pari kuuya Jesu. So at the second coming of Christ zviri kubuda pachena kuti judgment inenge yapera. Vari righteous vakutozikanwa, vari wicked vakutozikanwa, kuitira kuti vakarurama vobva vamuka pano yaKristu. Toda kutenda. Ngatimbonzwa kambo mufundisi tiri papfungwa iyoyo tozoenderera mberi. Rambai muinesu. Nangisa Jesu hana chitema, upenyu wake wapiwe ni upenyu wangu, nechitema wafukwa newake uchena, ndofukizwa ne upenyu wake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu wangu wechitema wafukwa newake uchena. Zvironda zvechitema zvadzama zvakatsvuka mweya unosha, okufukidzwa nemwijesu nosunungurwa nemutemo.
nofukidzwa neupenyu wake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu wangu wechitema wafukwa newake uchena. Ndoda kuziwa rusununguro, Jesu ondipa nguo chena, ndaikashira yangu ndarasa, ndinopfeka upenyu wenyu. Ndofukidzwa neupenyu wake, ndozoziwa upenyu wese, upenyu wangu wechitema wafukwa newake uchena. Tinomuchingamidza zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tichitarisa nyaya yerutongo. Tanzwa muchikamu chapfuura patati tichitarisa kuti rutongo Dhanieri akaratidzwa ruchiitika kudenga. Mwari ndiye ari kutonga. Vafakazi, mawitness, ingirozi ndo zvadziri kupurezenda seumbo, seuchapupu hwemararamiro akaita vanhu, zvakatonyorwa mumabhuku kudhara. Hakuna anoendako unonzwa kuti zita rangu pamuri kutaura apa handizvo, aiwa, kana kunopindura mibvunzo. Aiwa, zviri kuitika, marekodzi atoriko kudhara kudenga, because ngirozi dzinokwira dzichidzika dzichirekodha dzichiendesa zviriko kumafaira ekudenga. Kune vakatenda manje muna Jesu Kristu anenge akamira segweta achivareverera. Saka kwanzi parutongo urwu kunotanga kuongororwa vakafa vachinamata, kuti vaonekwe kuti pavakazosvika pakufa zvakamira sei paukama hwavo naMwari. Kana zvaonekwa kuti zvanga zviri right, obva vanzi uyu anofanira kumuka parumuko rwekutanga, kubvira kuna Abheri kusvikira kuna akafa, anenge afa kusvika pekupedzisira, zvozonhanira kuvapenyu vanenge variko Jesu asati auya. Kana rutongo urwu rwapera, Jesu obva auya. Toda kuti tiende pamberi. Panzi kuna Daniel 7 mabhuku akavhurwa, aya anenge achinyorwa nengirozi aya. Kureva kana zvikanzi mabhuku kureva kuti harisi wani. Regai timbotarisa mabhuku acho nekusiyana kwawo timbonzwa. Zvakazarwa 21 pavhesi ya 27 timboona imwe mhando yemabhuku ari kudenga. Zvakazarwa 21 verse 27. That's right. Mukati maramu hamungatongopinde chinhu chinosvibisa kana chinonyangadza kana chine nhema, asi avo bedzi vakanyorwa mubhuku youpenyu yeGwayana. Right. Kune bhuku rinonzi bhuku reupenyu, Book of life. The book of life. All right. Nditi mazvona. Bhuku reupenyu munonyorwa vanhu vakaita sei? Rikatinzwe kuna vaFilipi chitsauko 4 pavhesi ya 3. Tinzwe kuti vanhu vanani vanonyorwa mubhuku reupenyu. Hono newewo shamwari yangu yazvokwadi pabasa, ndinokumbira kwauri kuti ubatsire vanhukadzi ava, nekuti vakabatirana neni paivhangeri, pamwe chete naClemenzi nevamwe vakabata pamwe chete neni. Mazita avo ari mubhuku youpenyu. Saka vanhu vakambobatikana munyaya dzekubatira Mwari, vakambove nechekuita nekunamata Mwari, paanongotanga kunamata Mwari, zita rake rinobva ranyorwa mubhuku youpenyu. Saka umutirimo because munhu wese ndoziva kuti ane zvaakatomboita zvekunamata, wese akambonamata. Saka nyaya yakanaka iyo, asivira uonekwa inoenda because ruzhinji rwedu kutaura chokwadi vateereri kuti kune munhu asino kana kuchechi kwaakuendeka. Chinogona kuzosiyana kuti vamwe avo vanoramba kushandisa bhaibheri nezvakadaro, but maybe ichanyatsa kujeka. Saka mubhuku yeupenyu vese vakambobatikana panyaya yezvekunamata, vachinamata Mwari, vanonyorwa imomo Mwari musiki. Rekatinzwe imwe mhando yemabhuku. Marakai 3 pavhesi ya 16. Marakai 3 verse 16. Right. Ipapo vaitya Jehovha vakataurirana, Jehovha akateerera, akanzwa. Bhuku yokurangaridza ikanyorwa pamberi pake, nekuda kwevanotya Jehovha vachirangarira zita rake. Right. Kune imwe inonzi Book of Remembrance. Right. Bhuku yerangaridzo. Chii chinonyorwa mubhuku yerangaridzo? Mabasa akanaka anoitwa nevanotya Mwari.
Alright. mabasa akanaka anoitwa nevanhu vanonamata Mwari. Cool. Alright, it's okay. Bvunza Ndaida kubvunza kuti but kune vanoita mabasa akanaka but nyaya yatiri kutoita mustudio muno masi uda kutoinzwa paanongonzwa kambo kedu kekutanga kaya amva asimuka pasofa achienda. Rega iwo wabvunza ndopatinoda kutoenda ipapo pana Ezekiel 18 pavhesi ya24. Ezekiel 18. Kune vamwe vanoita mabasa akanaka ekuti kana mukainzanisa asi mukangoti bedzi ungoti ngatinamate mamudeni matomudeni anobva atobuda panze tonobatidza kudya kana kutotanga kuridza muridzo. Mati Ezekiel 18 verse 24. Asi kana wakarurama akatsauka pakururama kwake akaita zvakaipa akaita zvinonyangadza zvose zvinoitwa nemunhu akaipa, ko ungararama here? Mabasa ake akarurama akaita haangatongorangarirwi nokuda kwokudarika kwake kwaakadarika nako, nezvivi zvake zvaakaita achafa nekuda kwazvo. Hanzi munhu akaipa mabasa ake akanaka haarangarirwi, kureva kuti haanyorwe mubhuku remembrance. Apabataka munonyorwa evanonamata chete. Kune vanhu vasinei naJesu, vasinei naMwari, vari kuita mabasa akanaka akawanda munyika umo, asi zviri kunzi mabasa iwayo haarekodwe kudenga. Ndiri kuona uri kukanuka vete munhu anenge asina kunzwa taverenga vhesi rika amwati mimi mukoma rodzika ndimuda kuvharira kuti vasanyorwe naMwari because vanhu izvo vane pfungwa yekungoti zviri kuratidza kunge zvakanaka ndofunga Mwari ari kutoratidza kuti ari kurekodha. But Ezekiel ati haarangarirwe. Very good. Iwo pane mienzaniso imwe yatosangana nayo mukurarama. Yes. Vana toti vari kunyora exam handiitika umwe ari kunyora maths iri kumbomuomera achitonga achatsenga ballpoint ozobuda kana kuti ne72%. But chimwe chikomana chiri kutofudza zvacho bombe soka chapuwa bepa riya akobada iri bepa anga ari wanga uri mukaka uyu dzichicheka ari kumomba ake achiona bepa riya soka odzinyora dzese ogona dzese ari kumombe haana certificate. Andozvona kugona maths uri kumomba hakuna credit. Kuno credit vateereri mufundisi ari kuburitsa pfungwa yekuti mabasa ese akanaka anoitwa outside nyaya yechinamato kutya Mwari haabatsire, kunyange ukaita mbiri nawo, kunyange zvikazikanwa nepasi rese. Asi patinoti ngatiitei zvekutya Mwari zvekumushumira, uchibva wabuda panze uchiramwa hazvibatsire zvese zvauri kuita kana Mwari akutarisa mumarecords. Ndofunga ndopfungwa yamatauro. Saka kureva kuti tofana kuregister. Tofana kuregister. Kwete kunguva uya anogona maths ari kumombe. Aiwa toda kutenda sure. Saka hatiendei pamberi tione zvimwe zvinorekodwa futi naMwari kuna maPsalm 56 verse 8. Psalms 56 verse 8. Imi munoverenga madzungairire angu, isai misodzi yangu mumidziyo wenyu. Haizi murugwaro rwenyu here? Chimwe chinhu chinorekodwa pamberi paMwari kudzungaira nekushungurudzwa kwemunhu anoda Mwari, zvikuru achishungurudzirwa kuda kwake Mwari. Saka kuna vamwe vanoti akatanga kunamata mvadzingwa panopamba chibva hausi kudya sadza unonodya kuchechi ikoko, chechi iyo ndechakubhadharira fizi, vanhu vanzi chienda hauna kuroorwa nechechi. Vanhu vanoshungurudzwa tikadzokera kumashure munguva yemadhaki ages iyaya. Mirai ndikumbira vateri vabereki musazodaro. Zvinowanzoitika nevabereki, mwana atochuza ari kutokuradzai kuti zviri right. Musabva maita kuti mwana abatikane kudaro zvakadaro. Imimi muriposi vabereki kuregulate wokuona kuti zvaari kuita zvinhu kwazvo here nemitemo yenyika. Asi zveshuwa izvozvo ndakazvisangana kakawanda pamataura, saka ndakukatai. Unonzwa mwana achitonyatsotaura ndakudai izvi but kumba vabva vatotaura kuti kana munhu wese pana anodai. Taurai henyu pane pememshauta. Tiri kuti munguva dzekare kadzana Martin Luther, vana Jerome, vana John Huss, vamwe vaisungirirwa pamoto vachipiswa nemoto, vamwe vachirumiswa nemhuka dzemusango nekuda kwekutenda. Saka kudzungaira kwese ikoko nekuchema kwese ikoko kunorekodwa. Pazita remunhu ega ega. Ende zviri kudenga izvi. Zviriko kudenga manje. Chero zvikashayikwa mumarekodzi pano pasi, asi kudenga vanenge vakarekodha. Kuna Mateo 25 kune zvimwe futi kubva pa34 kuenda pa40 kune zvimwe futi zvinorekodwa kudenga. Zvino Ishe uchati kune vari kurudyi, uyai imi makaropafadzwa naBaba, mugare nhaka youshe hwamakagadzirirwa imi kubva pakuvambwa kwenyika. Nekuti ndakanga ndine nzara mukandipa chekudya,
ndakanga ndine nyota mukandipa chekunwa, ndakanga ndiri mweni mukandigamuchira, ndakanga ndisine nguo mukandipfekedza, ndakanga ndichirwara mukandifambira, ndakanga ndiri mutorongo mukaya kwandiri. Zvino vakarurama vachapindura vachiti, Ishe, takakuonai rini muine nzara tikakupai chekudya, kana muine nyota tikakupai chekunwa? Takakuonai rini muri mweni tikakugamuchirai, kana musine nguo tikakupfekedzai? Takakuonai rini muchirwara, kana muri mutorongo tikauya kwamuri? Ishe achapindura achati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, pamaizviitira mumwe wevadiki vehama dzangu idzi, makazviitireni. Saka mabasa ese akanaka anoitwa nevanhu. Yes. Kubatsira varombo, kubatsira shirikadzi, kubatsira nherera, mazwi eunyoro ekukurudzira anoitwa pakutenda, zvese zvakanaka izvozvo zvichiitwa nemunhu anonamata. Alright. Zvinorekodwa nengirosi, zvoisiwa mumabhuku erutondedzo. Alright. Mwari achazvirangarira panouya zita remutendi uyu. Okay. Parutongo. Hatarisei mamwe marecords. Isaiah 65 verse 6 na 7. Verse 6. Tarirai zvakanyorwa pamberi pangu, handinganyarare, asi ndicharipidzira zvirokwazvo, ndicharipidzira pazvifuva zvavo. Zvakaipa zvenyu nezvakaipa zvamadzibaba enyu pamwe chete. Vakapisa zvinonhuhwira pamakomo, vakandimhura pamusoro pezvikomo. Naizvozvo ndichatanga kuvayerera mabasa avo pazvifuva zvavo. Ndo zvinotaura Jehovha. Pane marecords of sin. Alright. Panorekodwa zvakaipa zvinoitwa nevanhu. Hakurekodwa zvakanaka bedzi. Ngirozi kana dzichirekodha pano pasika, dzinorekodha nezvakashata zvinoitwa nevanhu. Saka kune mabhuku ari kuchengeta marecords ezvakaipa zvese zvinoitwa nevanhu pasi pezuva. Ukaduka bitira. Because panobva panetsa futi ya. Yeah. Alright. Andi pamberi unzwe. Uone zvinorekodwa zvacho. 1 Vakorinde 4 verse 5. 1 Corinthians 4 verse 5. Verse 5. Saka regai kutonga chinhu nguva isati yasvika. Right. Kusvikira Ishe auya. Iye uchaburitsa pachena zvinhu zvakavanzika zverima nekuratidza mifungo yemwoyo. Ipapo munhu mumwe nemumwe ucharumbidzwa naMwari. Right. Kana rutongo urwu ruchiitika, hanzi Mwari anoburitsa pachena zvakafungwa nemunhu. Ma thoughts. Ndosaka uchinzwa kuna Mateo 5 Jesu achitaura kuti kudhara zvainzi musaite upombwe. Asi ini ndinoti ukatarira mukadzi ukamuchiva. Pano pasi hapana chaitika. Zvaitika mumwoyo mako. Asi kudenga watolistwa muregister remhombwe. Kurava kuti zvakafungwa zvaunofunga ugere ipapa. Zvisingaonekwe nevanhu. Kana kuti zvakashata zvaunoronga mupfungwa mako. Wozoshaya mukana wokuzvizadzisa. Kudenga vanenge vatorekodha kuti wakatadza. Denga rine minzi. Saka ndikuona kuti ndo parinosiyana nepanyika manje. Yes. Because panyika toda kutanga taita exhibit. Kuti mapurisa akati kana akakoda muchiita noise muchida kurwa aasunge. Anomirira kuti mutange marovana so. Even muchibatana kora kusundara kudai. Usati marwa. Kana marwa manje. Vauya. Vanosunga. Alright. But kudenga manje kufunga kuti chete kunofunga. Urumba kwako. Inorekodwa. Chero woshaya mukana wokumurova. Asi unenge watorekodwa kuti wakarova munhu. Ahora gandichitonya ndaida kuti kokufunga ungoita upombwe. Izvozvo kandozvitori pafesi. Wozongoshaya mukana because bedzi baba vanoramba varipo pambe every day. Izvozvo pana Mateo 5 ndozvinozi kudenga unenge watorekodwa. Saka zvinotonyorwa kuti wakaita upombwe. Nedheti rakati. Alright. Yapa. Vamwe munoziva kuti zvinoita unge zvetutauro zvinoita unge ngano. But wambona kuti ukaenda nekadhi rako rekubhengi pamadziro ekubhengi so. Ukaripfekera so. Unotora paunyorwa kuti hello Mr. Betera. Pabhengi zvazikanwa nechipurasitiki ichi. Alright. Chawapfekera imo. Kuti Mr. Betera vawe. Kuti Betera. Alright. Kana kuti ikadhi rabetera. Alright. Anditwa zvona. Saka kudenga kana madziro ebhengi achigona kuona kuti Betera asvika. Mwari angatadzire kuziva zviri kuitika mupfungwa mako. Rubabata. Saka batisei nyaya yevateereri. Atiendei pamberi. Zvimwe zvinonyorwa futi pamarekodzi echitema Mateo 12 pa 36 na 37. Ndinoti kwamuri shoko rimwe nerimwe risina maturo rakarehwa nevanhu vachazvidayirira pamusoro paro nezuva rokutonga. Nokuti nemashoko ako ucharuramiswa uye nemashoko ako uchagurwa. Right.
Saka chimwe chinorekodwa futi mashoko zvamunenge muchitaura pamusoro pemwana wamai yako, pamusoro pasekuru, pamusoro pamaidini. Unoziva unogona kufamba kubva panapa mukati unosvika kutaundi uchireva umwe munhu. Zvamunenge muchitaura zvese izvozvo ngirozi dzinenge dzichirekodha. Mashoko ese avataura, zvavataura zvine kunyeba, zvavataura zvine kushora, zvine kutuka, zvese ngirozi dzinorekodha. Zvese izvozvo zvinoiswa panorekodwa, panotondedza chitema chakaitwa nemunhu. Mashoko akabuda pamuromo. Ko ukasataura pastor wongoanyora paWhatsApp. Kana pachirekodwa zvakafungwa, porekodwa zvakataurwa, kuti paWhatsApp zvinokwesera because vanhu vanetsika yekuti akanyora chinhu obva azoisa tumakeitwa kaundoti jokes kani jokes zvangu. Mukurayiro zvine zvatoendwa zvakadaro. Zviri kurekodwa. Handei pamberi tinzwe pana Mateo 18:7. Nyika ine nhamo nemhaka yezvigumbuso, nekuti zvigumbuso zvinofanira kuuya hazvo, asi une nhamo munhu uyo unogumbusa vamwe. Right. Now, pane vanhu vanokonzera vanhu kuti vagumbuke. Vanhu vachagara vachikanganisika, vachitadza, kutadza kuripo. But kune vanhu vanoinfluenza vanhu kutadza. Anokonzeresa kuti patadzwe. Handiti mazviona. Kudenga vanotonga atadza, yes, tadza chacho chinorekodwa. Asi akonzeresa kuti uyo azotadza uyu, iye futi anorekodwa. Tinouye pamukona akaita kura influence yake. Betaura zvaunoda kuti ndikaita chimbo changu chobva chaita kuti vanhu pavanochiteerera kudai handiupombwe unozara munyika. Muri kuteere pazvinorekodwa kudenga ndiripo pane mhombwe. Rumbo rwako rwainfluenza kuti kudii. Parunongoridzwa unobva wanzwa kuti zveshuwa runokonzeresa. Saka akonzeresa kuti chakaipa chiitike. Wozi kudenga havangogumiri pane chaitika. Izvinezvi mapurisa chero munhu akanoba mombe atumwa nemunhu ane bhucha, unopaza danga obadhonza imomo ovhiya onopa webhucha. Kana zvikatireswa akabatwa kunosungwa mapurisa anoteera, ukabatwa uchakabata mombe yacho uri kuvhiya ndinoenda kujeri. Kuti uzoti pana akambenga andituma anogona kuti ndandirisikweni andizvona hapana evidence. Saka iyi judgment manje muri kuti inotresa kwese kwakonzeresa uya ane bhucha racho uya atuma vafana ava kunopunza mombe dzavanhu iye ari kunyorwa futi kudenga. Kose papa panonyorwa kuti wobva waita mudzimai wongomusiya nengari yekusavimbika kwako, pobva paita mwana anozvarwa, maizvovaomera kuchengeta vozviuraya vari kwavazenge vave kwausingazive, mwana uyo osara achikura achitambura. Ndiye ari kunze here nhamo idzi dziri panyika idzi pamwana uyu, but pari kunzi akakonzera. Saka nyaya yemwana uyu tomboti kwaari akazonotambura achiabhuswa achidii, nyaya inodzoka kwandiri. Chero munhu uyo akazonoita bhinya nekuda kwemakuriro akaita, akaponda vanhu vese vaakaponda vanenge vachiiswa futi neparekodhi rako. Zvinodzoka kuuya kunokonzeresa ndiwe wakaramba kamwena wakabva muchiuno chako. Saka nyaya yekudenga inoteerwa. Saka iri tsara yokudenga. Ikatinde pamberi pana Mateo 19 pa21 na22. Jesu akati kwaari, kana uchida kukwana enda utengese zvose zvaunazvo upe varombo, ugowa nefuma kudenga ugoya unditevere. Asi jaya rakati richinzwa shoko iri rikaenda riine shungu nekuti rakanga riine pfuma zhinji. Saka kune vanhu vanoti kana vakaparidzirwa achioneswa kuti mwaranda kuti ugadzire apa, mwana bva atsamwa mvabhoyana. Yega ndivakumbira vateereri patiri kuita munomu shuwa haikonai kutombobhoeka nenyu. Shungu dzatitori nadzo tichikumbiraiwo masaisa yamuri kuonaya kuti mikana yese yamuri kunzwa shoko raMwari usaite chifino kana kubhoekana. Ndofunga muda kutsanangura kuti mikana yaunenge wawana inonyorwa pajudgment. Zvinonyorwa kuti uyu akawana mukana but akaushandisa, akazvidza mukana wakanga apiwa. Manje mukadaro vanhu havasi vachadzima here maTV nemaredhiyo akutya kuti ndozonzi wakazvinzwa. Zviri chero ukaziva vana basi pane imwe nguva bedzi Mwari aachakupa mukana. Saka ngatishandisei mikana zvichashandiswa pajudgment. Mateo 25 inoti kuti pavhesi ya 14, 15 nevhesi 19 pane chimwe futi chinonyorwa. Nokuti zvakafanana nemunhu akaenda kune imwe nyika akadana varanda vake akavapa pfuma yake. Akapa mumwe matarenda 5,
mumwe maviri, mumwe rimwe, mumwe nemumwe zvakakwanira simba rake, akaenda kune imwe nyika. Ndobva matine vhesi 19. Nguva huru yakati yapfuura, ishe wevaranda ivavo akasvika akagadzira mashoko nawo. Saka pari kunzi vanhu vasiya vapuwa matarenda. Kureva kuti pane matarenda atakapuwa naMwari. Zvinhu zvakaiswa matiri. Zvatakagoneswa pakusikwa naMwari. Pamwe pazvatakazvakwaya through education, matarenda ese akaunganidzwa pamunhu, maopportunities awakapuwa naMwari. Saka Mwari pakupedzisira kudenga vanenge vachirekodha kuti uyu ashandisa sei matarenda akapuwa naMwari. Ingaa mari waishandisa kuti Mwari akudzwe here, kana kuti waishandisa nenzira inosvotesa Mwari? Kana iri pfuma yako uri kuishandisa nenzira inorumbidza Mwari here, kana kuti nenzira inonyangadza Mwari? Kana dziri njere, uri kushandisa njere dzako kuti dzikomborere vanhu here, dziite kuti vanhu vafare kuti tinewe munharaunda, kana kuti njere dzako, kana riri simba rauinaro panharaunda paugere, uri kurishandisa sei? Zvese izvozvo zvinenge zvichiongororwa naMwari. Ndo matarenda atakapiwa ane mazita akasiyana siyana. Saka pfungwa yekuti it's none of your business mashandisiro andoita mari yangu, kuna Mwari it's his business. Ada kutonyatsoona. Inogona kuva nani kwandiriva, because you are not accountable to me. Asi kuna Mwari it's his business. Anonyora zvese. Wakashandisa sei matarenda iwayo. Handiti mazvoona. Yes, paive nenherera yaive padhuze newe, chirikadzi yaive padhuze newe, nemurombo yaive padhuze newe, wakaiteiwo kubva pane zvawakapuwa naMwari. Zvese zvinenge zvichirekodwa izvozvo. Ende muri kuti ndo marecords ari kusanctuary iri kudenga kuna Kristu izvozvo iwayo. Enda ubva paimwe iri pana 18 pana Mateo 18 verse 9. Kana ziso rako richikugumbusa, uribvise, urirashire kure newe. Zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uine ziso rimwe, pakukandirwa mugehena romoto une maziso maviri. Urati zisoka, iro ziso chairo literally. Rogona kukukonzeresa kutadza. Nekuona, unoziva kuti kune zvimwe zvinhu zvinoonekwa nevanhu zvinosvibisa mirangariro. Kana pambonzi zvawafunga zvinorekodwa sechitema. Tomboti vamwe vanoswerera kana kurarira kuona zvinhu zvinonyadzisa pamafoni, pama-TV, pama-laptop avo, vachiona pornography, nekuverenga imwe literature yekuti kana apedza kuverenga zvinozara mumurangariro make, so ndezvakasviba chete. Chakonzeresa iziso. Andazvona. Saka zvakaitwa neziso zvikakonzera chimwe chinhu pauri zvine zvakarekodwa futi. Waionei nemaziso ako, uri kuonei nawo? Alright, tozotangira pachikamu ipapo pekuona maziso pane nyaya. Mirai timbotora break tichinzwa kambo, todzoka tichienderera mberi nechidzidzo chedu chatiri kuti rutongo. Apo Jesu anouya kugashira wake, vanhu vake vakanaka vanodikanwa, senyenyedzi kudenga, vese vachapenya, vachagara na Jesu wake kumusha. Achaunganidza vana veumambo wake, vateereri vakanaka vanodikanwa, senyenyedzi kudenga, vese vachapenya, vachagara na Jesu wake kumusha. Vana vese vanodisa muponesi wavo, vari vake vanokosha vanodikanwa, senyenyedzi kudenga, vese vachapenya, vachagara na Jesu wake kumusha. Tinomuchingamidza zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi tichitarisa basa rerutongo riri kuitika musanctuary yokudenga.
sezvatiri kuona kune mabhuku, bhuku reupenyu rinonyorwa mazita evese vakambonamata. Kune bhuku rerutondedzo rinonyorwa mabasa akanaka akaitwa nevanonamata. Kozoita record of sin, munorekodwa zvakaipa zvese chero nezvakafungwa, maphysical acts nezvakaitika literally nemuviri, zvinonyorwa imomo, chero nezvakaonekwa nemaziso. ndo pataatasira zvichikonzera kuti munhu asvibe. matsananguro amaita anoita kuti vateereri vakunguroti dai taive mapofu. Nekuti generation iri kumfundisi vari kuona, kana vari vechidika mayouth vari kuona, nevadhara futi vari kuona, ende vamwe ndofunga kwavari vanenge vachifunga kuti zviri right nekuti palaptop ndaisa password. Vamwe vanozodilita because pamangoti zvakaonekwa zviri kunyorwa ameno patsanangura izvekuti vanhu vasaite madhinwe because vanhu vangona kutoti vachititira kuti asaka hakuna achaponeswa because vari kunyatsoona zveshuwa kuti mapeji ezvivi akazara. Now zviri kunzi zvakaonekwa neziso ndezvinoita kuti pfungwa dzako dzisare dzasviba. Kune zvimwe zvinhu zvekuti ukaona iri vhidhiyo kana kuti waverenga iri literature, iri magazini, riri bhuku, pfungwa dzako dzinosara dzasviba, dzarerekera kuzvakashata. Kuona kwakadaro ndosaka Jobho achizoti ndakaita sungano nameso angu kuti ndirege kutarira zvakashata zvinosvibisa mirangariro yangu. Saka iwe unogona kutoita that commitment yekuti kana zvakadaroka handidi kutadzira Mwari kuburikidza neziso. Ndosaka Jesu ari kuti kana richikukonzeresa ziso rimise, ari kuti isa do your best. Saka pfungwa iyi inobatana nevhesi riya ramati ane nhama anoisa zvigumbuso. Because varume vakawanda zvinopa vari kunditeerera tichitaura gore rino ratiri kurarama. Unonzwa vamwe vachitota kuti munhu waMwari muri kutaura zvakanaka, but ungaita sei maziso acho even nyika yatiri vakadzi havachada kupfeka. Saka iwe waita pfungwa dzakaipa zviri kunyorwa futi, but neuya akonzera futi ari kutozva kuti maitiro andiri kuita ziso ranhingi richataura. Saka maybe kutokurudzirana wedu wekuti ngatiregei kugumburisana kuti vanhu vazoshaya kupona. Ngatiitei kuti vanhu vachikuona, vachiona zviri pauri, vachiona zvawakagadzira, ngavarege kuita pfungwa dzekuti vatadzire Mwari. Nekumwe kutaura ndogona kutoti wedwe kunyanya chimwe chinokonzera chivi choupombwe mufundisi, kusapfeka kwevanhu. Hatipfekei zvinovhara miri yedu, especially kumadzimai. Ndinovimba muri kupabata. Hatifambei pamberi. Exodus 32 verse 33. Tinzwe zviri kuitika murutongo. Hanzi Jehovha akati kuna Mozisi, uyo wakanditadzira ndiye wandichadzima pabhuku rangu. Panapa pari kubudisa pfungwa yekuti munhu akambonyorwawo zita rake mubhuku youpenyu, asi rakazodzimwa. Saka rinodzimwa zita kana zvaita sei? Zita rinodzimwa kubva pabhuku youpenyu remunhu ainamata, nderemunhu ainamata asi ane chitema chaasina kunoreurura, chaasina kutendeuka pachiri nekureurura kana kuchisarenda kuna Jesu. Saka chitema chiya chisina kusarendwa kuna Jesu ndo chinokonzeresa, ndo chiri kunzi naMwari akanditadzira zvakadaro iye akasareurura, ndinodzima zita rake. Anenge akambopinda ati ndatenda kuna Mwari, ari kunamata, onyorwa right, asi oita chitema, orega kureurura chitema, orega kutendeuka pachiri, kana kuti ototanga kuchifarira chitema ichocho, ndiye ari kunzi anozodzimwa. Saka muri kuteere parutongo rumufundisi iri kuita kunge ichi ledger dzekuaccounts dzekuti pane kunoendwa nezvimwe zvichibhiswa saka wozoona kuti inosara yakabhalansa semira uone kuri kuenda nyaya inodobuda yakaita sei. Rava pana Isaiah 43 pa25 unzwe apa pari kunzi mazita anodzimwa enda pana Isaiah 43. Iyeni ndini ndinodzima kudarika kwako nekuda kwangu, handicharangarire zvivi zvako. Saka Mwari uye ari kuti ndinodzima zita reuye asina kutendeuka. Ari kuti kuna atendeuka asarenda chitema chake kuna Jesu, ndinobva ndadzima chitema. Kureva kuti mabhuku ese anogona kudzimwa zvichienderana nechoice yako uri panyika. Saka ukareurura anodzima bhuku rezvivi, anodzima chitema.
ko zita riri kubhuku reupenyu inzwa pana zvakazarurwa kuti rinoitwa sei pana zvakazarurwa 3 pavhesi ya5 kuti chii chinoitwa pazita saka ndiri kumhanya kubvunzamati zvakazarurwa 3 pavhesi ya5. vateereri, nyorai tsamba dzese idzi kuitira kuti wazowega unogona kudaro uri kutanhaura nzungu dzako uri kumombe, uri mumunda mako, uri mugadheni wakarelaxa pasofa, unogona kuzowana nguva yekuteedza ndima idzi uchinyatsoona kuti ndizvo here zviri kutaura varume vari mustudio. Zvakazarurwa chapter 3 verse 5. right. Unokunda achapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzime zita rake pabhuku yeupenyu. Ndichapupura zita rake pamberi pababa vangu nepamberi pevatumwa vake. Ndijesu ari kutaura manje kumukoti muya ari kuti anenge akunda. Right. Kukunda kuri kurehwa panapa munhu aungokundi wakagara kawangopeta maoko ako uri wega zvaungoti ndakunda. Kukunda pane chiri kutokwikwidzanwa nacho, pane chiri kurwiswa pano. Saka pari kurwiswa zvakashata. Munhu okunda, handiti mazvionaka, atendeuka, areurura, asiya chitema chake, abva aramba akasimbira pakufamba munzira dzinodiwa naMwari, awedzera nekuita zvakanaka zvinodiwa kuitira vamwe, kuitira vakagarisana navo. Munhu iyeye manje anzi naJesu chinodzimwa zvitema zvake zvaakareurura zviye. And hanzi nyaya yacho iri kuitwa baba vachiona. Baba vachiona nengerozi dzichiona. Hapana kana chitsotsi chiri kuitwa. Hapana chitsotsi zviri kuitwa pachena. Hanzi iyeye manje ndichanoreverera zita rake. Ndosaka akaonekwa naDhanieri achipinda musanctuary. Pari kunzi akabva akauya kuna baba manje parutongoro. Because ngirozi dzinosvikopresenta marekodzi betera akadai rekodzi akadai. Handiti mazvionaka kana dzapresenta nemarekodzi. Jesu oti iye rekodzi apa akadaro nabetera apa akadaro. Asi musi uyu akareurura akasarenda chitema chake kwandiri. Baba ndo zvandakafira paKalvari. Pastor, muri kuteere vanhu chichaita kuti pasecond coming yapadhuze vatadze kuponeswa kungosindimara kusangoda kurerera ikoko. Unoziva zvinoshambisa kuti uri kurambirei zvinhu zvemahara zvakadai. Unoziva pese pamuri kutaura zvechiva ndiri kuona nyaya even pataidzidza zano reruponeso nyaya yaingwa pakuti uona sema chivi utizva handichadai ukonfesa pawai waiyayimirira Jesu. Saka izvozvi ndo zviri kunetsa izvozvo chete. Saka Jesu oti nobetera wayo akazikamwa muraini make akatadza akaita sei chero naDhavhidhi uya wokuponda Uria achitora mukadzi wake, chero naSimoni n'anga yapaSamaria iye, kana Rakabhi chifeve chapaJeriko akavaka imba nemari yeufeve, asi akazotendeuka. Atendeuka ndakamuregerera nekuti akasarenda chitema chake kwandiri. Saka ndosaka Rakabhi kachiverengwa mugenealogy yangu baba yandonzi ndimbuya waJesu. Mbuya waJesu kuna Mateo 1 kuya kwe. Saka yaive nyaya kuti abvumaona kuipa oti inzira handichaida. Alright. Handiti mazvionaka. Saka munhu akadaro manje chinodzimwa zvitema asi zita rake roramba ririmo mubhuku yeupenyu. Kambaka makambokanzwa here mufundisi? Ndaikanzwa ndichikura kanonzi mutsamba mune zita risimo, mutsamba mune zita risimo. Kubva kapera kachiti koriripi. Vateereri makambokanzwa kanoendera pamberi kubva kati rakanyorwa rikadzimwa mutsamba rakanyorwa rikadzimwa saka tsamba iri kunyanya upenyu iyo iri kuti kamuika kakanoteramira zvekuti ndofunga kari kuri bhuku yeupenyu handiti kurava kuti rambopinda but pari kupera process rochizodzima accounts dzacho manje kuti dzinobhalansa muleja muya chasara chiine weight zvitema. Saka zvitema zvikarema kupfuura zita riri mubhuku reupenyu racho kanobva kaendera futi kuti uyai tinyorese mazita toda kuti hatifambe nguva dzekufamba futi. Saka manje kana zvadaro manje rutongo urwu rwaitwa, vanhu vese vaongororwa vakareurura mazita avo asara arimo, vobva onekwa vanhu vari kusara vari mubhuku ava, zvitema zvavo zvadzimwa, vasina kureurura chero vaimbonamata mazita avo odzimwa mubhuku yeupenyu, zvitema zvosara zvirimo mumarekodzi, vasina kutombonamata. Imowo nyaya yakazvimirira yega. Kana zvadaro manje basa iroro rapera, anoti zvaringana nguva yakwana ndiMwari. Ndosaka Jesu aiti hapana anoziva nguva
nguva inozikamwa nababa chete vari kudenga. Saka Mwari ndiye anoti zvakwana apa ndo cut off date apa. Handiti mazviona. Ndo panochidedzerwa zviri kuna zvakazarwa 22. Ibva waverenga vhesi 11 na 12. Usina kururama ngaaramba achiita zvisakarurama, une tsvina ngaaramba achisvibiswa, wakarurama ngaaramba achiita zvakarurama, mutsvene ngaaramba achiitwa mutsvene. Tarirai ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, kuti ndipe mumwe nemumwe sezvaakabata. Saka kana adaro manje nguva iyaya zvanzi zvakwana. Jesu akuti Baba, vari mubhuku reupenyu ndevava. Pane vari mubhuku reupenyu pane vakafa. Saka pandakuenda ndakunovamutsa. Pasekendi coming iyo yatiri kugara tichitaura ikai. Akuchiuya manje osvikomutsa. Tichazvidzidza zviri komberi. Osvikodedzera vomuka manje. Vakafa vaya vane mazita ari mubhuku yeupenyu vobva vamuka parumuko rwekutanga. Vapenyu vawana vari vapenyu manje. Havachafekawo. Paita cut off. Paita cut off. Vamwe vanga vakafa vane mazita asimo neadzimwa vane zvitema zvavo. Tichazviona muchidzidzo chiri kumberi kuti chii chichazoitika kwavari. Saka kana adaro manje uri kunzi ndopamubayiro ava vamutswa kava nevanga vari vapenyu ava mubayiro wavo upenyu usingaperi. Ndopakutotanga eternity aitange musi watinofa iriko kumberi padoya. Saka matsanangurira maita ari kuita bhaibheri inini zviri kundijekera vateereri kuti judgment iri kutaurwa nebhaibheri yatiri kudzidzisa tiri muno mustudio makateerera iri kusiyana nejudgment dzinogona kudaro dzichitaurika kumaraini kwenyu, nekuti tinoti tikaita munhu atibira tobva tati toda kumuendera kujudgment. Tine pfungwa yekufunga kuti judgment kutongwa kwemhandu dzedu. Iyi yatonzi iri kutanga paimba yaMwari. Vese vakamboita zvekunamata, vakauyisa zvivi zvavo kusanctuary, ndo vari kutonzi kana process iyi yakaoma kudai sekudzidzisa kwatiri kuita kokuzoti asiri kutoita hanya naMwari, magumo acho anomira sei. Patapedzisira kuverenga mufundisi ndafarira pavhesi ya12 yazvakazarwa 22 yatiyo tarirai ndinokurumidza kuuya. Process nyika yakuda kuguma here mufundisi muchipendera henyu nyaya yerutongo. Ndangopafunga pabva patonzi shuwaka pachaitwa cut off and bhaibheri riri kutsimbidzira kuti behold I come quickly. Mwari kana achiti quickly vanhu vanogona kunetseka. Mwari haaverenge nguva semaverengera atinoita. Kwatoita minute puno munhu akapuwa 1 hour ndane makore 60 haaverenge saizvozvo. Aiwa paanenge achiti quickly ari kutotaura iye pakalenda rake rezano reruponesi ari muofisi make ari kutozva kuti nyaya iyi arida kuikurumidza pakati. Asi isusuka hapana ari kusiva date. Saka chinodiwa ende unoziva kuti inogona kukugumira nhasi. Izvo tichibuda muno mustudio kotonzwa kuti rukodzi yadhumwa nemuti atofa yatoguma kwandiri. Nyaya yacho ndakutotongwa nezvakaitika kubva nhasi zvichidzokera kumashure. Saka advice yatinogona kupa vateereri ndikuona nguva dzaakukwana ndeyekuti dai kuri kuti mabhuku aya anogara achioneka pamberi pedu kungwara kungomaneja bhuku 1 pane randaona rinenge rine simba rine mukundo ramati book of life. Maybe munhu akangomeka sure kuti zita haridzimwo zvine zvatoita handiti nemabasa. Ende pane vhesi rawambobvunza kabetera rekuna 1 Peter 4:18 anzi kana zvakaoma kumutsvene kuponeswa zvachitaura thoroughness. Ndatoiona kuti pataverenga kaongororero kacho kekuti zvakafungwa zvakakonzerwa nemunhu zvese. Unoziva kuti kune munhu ari kugomera anotora mari dzevanhu pakambani odya vana vagodzingwa kuchikoro, vamwe vagorara nenzara, vamwe vagodzingwa kuchipatara agofa. Zvese izvozvo Mwari anenge akatarisa zvakakonzera zvese izvozvo. So anzi mutsvene zvakaoma kuponeswa. But zvinoreruka pakuita sei? Pakuuya kuna Jesu. Kuitira kuti marekodzi aya ari mubhuku rezvivesa mune mufungo mashoko akataurwa wakonfesa ndopari kunzi Jesu anomira opupura pamberi paBaba nevatumwa. Vateereri todawo kutendai nenguva yamuri kupota muchiwana vhiki rega rega. In fact totokukurudzirai vateereri, udzai manext door enyu vamakavakidzana navo. Every time pamunoona nguva dzasvika dza10 Sunday ino yega yega pari paredhiyo nenguva dza2 masikati, teererai chirongwa chino muine mibvunzo. Mufundisi vachataura mafoni namba amunogona kubatsirika nawo.
but kana muchigara kudhuze nevanhu vanopinda sangano reSeventh Day Adventist, endai kwavari, vanoziva kwavanoenda nenyaya kana kuti nemibvunzo yamuinayo. Shuwa kune rutongo ruri kuitika. Ngativei vana vanohwanda kuseri kwaKristu. Zita risadzimwe mutsamba rekupona. Ipai vateereri mafoni namba, mobva mationekera vateereri vedu, movakoka zvakare next week. 0774 073 283 ne 0772 415 886 ne 0774 002 591. Vateereri tisangane muchikamu chinoteera. Mwari vachikuitirai zvakanaka. Mwari vakukomborerei. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe. Tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa munganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga